Hello, say, welcome back to this channel. And kana ukanga uchiuya panapa for the first time, do not forget to click the subscribe button and also the notifications bell so that every time we upload a video, you won't miss out. Alright, so today we are talking about Apostle Talent Chiwenga. Apostle TF Chiwenga. This is a man of God who has a reason to fame days avakapisa nekutuka munhu, like I can say basically munhu wese vanobhondora munhu wese, vanobata munhu wese kola kudai sekuundura. Vane mazuva avaiundura Idi Mnangagwa, madays avaiundura General Chiwenga, madays avaiundura Nelson Chamisa, anatenda Biti. Vanoundura munhu wese ivavo, havana makuva embwa ende havana munhu vanoti kuidi muri kwaye. Munhu wese anotuka, vese anastrive masiva, vana men of God vomamwewo vanoparidza. Alright, tongoti vanoparidza because you can't say men of God because ipapa patonga vanotukwa ipapa vataurire kuti men of God. Ivo vega vanovhadho vega bro, mara vamwe vese havasi. Saka vanotuka vese vana Prophet Magaya, vana Prophet Makandiwa, vana even SDA Church vanotuka, Methodist vanotuka, ZCC vana Mebo vanotuka, vana Baba Guti vanotuka, Roma vanotuka, munhu wese vanotuka, hapana munhu asingambotuki. Vanotaura kuti mese hapana, muri zvigure zvevanhu. It's quite interesting. Okay, right, so nyaya yatinayo yanhasi cheche ndeyudai. So recently vanga vakati Nyararei, sort of, I don't know, he was not on the spotlight as much as he usually does, and so many things happened. Pane madays avakaita zviprofita, vanoprofita futi, vanoprofita. He prophesied a lot of things, but some of the things I really can't say zvakaitika because I didn't see any of them fulfilling. And there was a time I was actually watching Zigo TV a few hours ago. There's a prophecy avakaita in 90 days. But I'm giving it 90 days, or you are going to see in the next 90 days. Which 90 days? So probably he was saying 90 prophetic days, you know. Yeah, he's a prophet. He's an apostle, so he can say things that are spiritual and that do not mean zvedu zvepanopanyika. So the man of God was vakapisa, vanga vakanyarara mazuva ese vanga vachiparidzawo vachiita sese vachienda kunyika dzakasiyana siyana. He's been going outside preaching the word of God, vachiparidza nekozvanga kuti akaparidza nechirungu. Ndaona mamwe videos avo ari recent vakaparidza nechirungu, pesa pavaiparidza neshona, but he's been going to places ana Mozambique preaching. So vanga vamboti mire mbichana kubvondora vanhu vese zvavanosimboita. But recently there's a video yadaona yavanga vachituka, vanga vachipisa vanonzi Prophetess Matimbire, vane inonzi Ndadhinhiwa veve vatukirirwa hanzi ihure. Imagine, okay, alright, he used the H word, right? I didn't say word, but that's what he said. Prophetess Matimbire, Memory Matimbire, vakaita mbiri pavakaita a certain madesa vakaita magroups away pa WhatsApp. I think vakakudza ministry yavo nemagroups pa WhatsApp. I think you can also see how powerful WhatsApp can be, because vakaita mbiri vachiita ma voice notes avo pa WhatsApp vachinamata vachiparidza vachiita sei, and then church yavo ministry yavo ikatanga kutokura and vakatozotanga kutorova ma prayers kugomo klenora. Zvotosvika pakuti ana first lady vakatomboenda ikoko, handizika. Saka vanoita zvoti vanoita maprayers mamwe madangerous prayers, maprayers ehondo ndo zvavanonyanyaita izvo. So ndonyaya vanga vachitukirwa naApostle Chiwenga. Hanzi ungapfeka uniform yechisoja iyoyo uri munhu waMwari, ungapfeka uniform yechisoja. Uniform yechisoja inonyadzisa. That is what he was saying. Hanzi masoja chaivo chavarotonyara nayo uniform iyoyo. And also zvanzi ungabata pfuti, Bible rinotaura kuti hanzi for the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds, casting down imagination. Okay, right. But you know what? You are saying my weapons, my Christians. Alright, actually, I'm not a Christian. So it actually amazes me.
Alright, so if you are not a Christian and you are hearing on like they are not Christian, you are not a Christian, and you are seeing people who are calling themselves Christian, then you are starting to tell them to know you find go just I don't know, maybe it didn't have confusion, but from the way I know this, it's like we're going to Muslim and this over Muslim over right. Namata makadai so makaita prinyondo vanoita so vakati magara mudenga obva vatanga kuti hazvisiri izvizvo mufanira muchinamata makaisa makadengezera hari kana kuti unoenda kune n'anga kuna vanhu vanonamata kana kuti vanoita zveAfrican traditional religion handiti yataiti ATR tiri kuchikoro woenda kune vanhu vari kutoita zvemashavi obva vati aiwa hari yamuri kudirisa iyo haisiri munofanira kudira nehari yakadai so. If you are not into that, why are you telling them what to do? And now my Jews oscoro to my Jews around figure to eat over what I have to eat to figure to figure it is it. You can also Christians, why are you worried about Christians? Here now it is already you are doing what you're doing. Unless if they are saying we are what you, I don't know, but there was a time I wanted to meet what I'm not a Christian. So I don't know why he's fighting Christians, because he's not even a Christian after all. I don't know. Let me know what you think. So, pane time yawanombotaura zvinhu zvine zvichizi navanhu taura chokwadi. Kune time yatanenge vachitaura zvinhu pamwe nyaya yekuti iwe utaura kwavo vangoriwo munhu wekuti he's not probably patient or something. Kana anondongofunga kuti aiwa munhu wese zvaanotaura kana zvisingaenderani neni, I just have to blast him. Ndofanira kutoridza bhomba kwaari, hazvina basa kuti ndiani kana kuti chii. Which kana achirenga bhaibhori atoirenga rera rinenge rinotaura nyaya tanzi panofanira kuita nyaya dzekudanana chichichichi. But still munhu anoita zvaanoda kunamata uku Mwari ndiye anonyatsoziva, ndozvatonyatsoziva izvozvo. Only God knows. We are all human beings. We've got flesh and blood. So we can't be saying Gutanzi uyu ndiye correct or not. So I'm not trying to say what Apostle Chiwenga is wrong. And I'm also not trying to say Prophetess Matimbire is wrong. I'm not saying that. And I'm not saying they are right either. I'm just telling you, and I would want you to tell me what you think about that. Because and he actually called her Hure. Hanzi Inzenza. Hanzi Ihure anorana nema-politicians to gain political mileage. Ndo vakaunza vanonzi Prophetess, Prophetess Bishop Natasha or something. The people you are looking at. I think makaona ma-status vakadzi vazhinji vanga vakaisa madays vayo. So she also came kuno Zimbabwe vakatoita meeting na President Idi Mnangagwa chichichi. I don't know if you watched it, please. If you were there as well, please let me know kuti kwakafamba sei kwakuri, because I didn't go, because I think kwakuri kwavanhukadzi or something like that. But not only that, Apostle Chiwenga aenda akanoridhira pfuti kuna vamwe vanonzi navo Chaplain Phiri, vakaridzira pfuti futi. Hanzi she's a necromancer, she's a spiritist. Hanzi ane mweya waRubheni. Hanzi vane, he said all sorts of unprintable words. Vachiridza pfuti vachitukirira. Hanzi anorwara stereki, anopenga stereki. Munhu she's not a man or woman of God. Hanzi she's a disgrace to the body of Christ. You know, I am surprised kuti vanotobhelieve kuti kune chinonzi the body of Christ, of which according to what I heard in the Bible or what I read, and I am not a Bible teacher and I stand to be corrected, and everyone stands to be corrected when it comes to Bible issues. Apana munhu akazvarwa naro Bible kana akazvarwa akaroona parangariri. Saka munhu yese anongofungawo zvaanofunga, because you know what, even in the Bible you can find pekutaura nyaya dzebonde, unopawana ende unoona kuti pamanipulate akapashandisa, unoona kuwana pedoro, unoona kuti pamanipulate akapashandisa, unoona kuwana pekuti vanhu ngavabhadhare tithe ukatopashandisa, unoona pekuti vanhu ngavasabhadhara tithe ukatopashandisa, unoona kuwana panhu pekuti vanhu ngavadye nguruve ukatopashandisa, unoona vanhu pekuti vanhu ngavasadye nguruve ukatopashandisa. So nyaya idzi, I think I can just say Mwari ndiye ari kunyatsoziva, ndiye ari kunyatsoziva Mwari iye wacheche.
When say some people are just good at talking, handizika vamwe vanotostada bible because the same bible ndonoshandiswa nema-SDA, the same bible ndonoshandiswa nema-Roman Catholics, the same bible ndonoshandiswa na-Prophet Magaya, the same bible ndonoshandiswa na-Apostle Chiwenga. It's just that mumwe nemumwe anongosarudza paroda kuwana chete, paroda kunyatsokushandisa kuti apa vanhu anyatsodhila ipapo. So vanga vachitaura hanzi it's a disgrace to have munhu anonzi Chaplain Phiri kunge achiparidza. Chaplain Phiri kana vasingazive ndovaya vanomborova takamira pamamonya ipapo chidya mafuta kachisinga kure, takamira pamamonya ipapo vachiparidza vanozviita izvozvo. And also we also have a Prophet Magaya vanotombera time yekuti vanotodaidza kana Winky D kana even Killer T ototanga kutorova muchechi, of which from the way andoona, I don't know what you think guys, but from the way andoona it's not like kuti ana Killer T ana Winky D havasi vanhu vanofanira kuenda kuchechi kana kuti chii. They are human beings. You know, when it comes to nyaya dzereligion, everyone is a human being and everyone has got the right to worship. And kana achitombotienda kuti kuna Mwari anorambidzwirewo kuenda muchechi, and kana aendawo muchechi is a person wekuti we recognize him with what he does, so we can even give him a mic. Because we can't say that is going to, no one is qualified to go to hell, or no one is qualified to go to heaven. That's what I think. It's not like kuti mangwana makuseni iwe ndototi zvikadzi Jesu akuuya mwana wakuenda kudenga unoto aina hembe dzako, so uroti ndiri kuenda, or zvinotonza kumana Jesu ari kudzoka, saka vanhu vari kuenda kugeina gadzirirai, vanogadzirira wotoenda wonotsvaga mafiriji womwa mafrizids wota mapeke mafrizids ekuzonorova vakugeina kuchipisa kake. You know, I'm not saying kuti kugeina hakupisi strike, I'm just you know, but I'm just saying kuti it's not like kuti kunotona vanhu vakatonzi vakatomakwa kuti vari kutoenda kuhell because vari kuimba kuti because aimba kuti anonzi aimba kuti njema saka ari kuenda kugeina, nekuti ndiWinky D saka ari kuenda kugeina, kana kuti nekuti ndinhingi saka ari kuenda kugeina. Izvozvo kandi ndozvinoita kuti vamwe vanhu ndazonza Nzigo anga achiti anzi the Christian police officer ndom prefect head boy wemakristu, vanofamba vaine karula nekanhu vachiunderline, so vachimezha vachiona kuti zvinhu zvaitwa ndizvo here, like mapharisees. Vane vanhu vaizviita Jesu izvozvo.